Right, muri Zimbabwe zvinomira zvakanaka. Just a quick update ka. Ndiri kunzwa nyaya panapa yandiri kusangana nayo. Yes, I'm shocked. I don't know kuti if it's true kana kuti zviri kunyazofamba sei, but ndiri kusangana ne a certain account here on X iri kuposta about the release of Chatunga Mnangagwa. So iye ari kuti ndiye Mnangagwa ari kuti today I apologize to the president ED and all law-abiding Zimbabweans for tarnishing my father's name and the country's reputation. I was fined 600,000 rands, which President ED has already paid on my behalf. He warned me not to repeat such behavior. I will return back to Zimbabwe today. But I don't know. Hey man, unaona to chingwa release go to butterfly. I did angu ka ndine zvimwe zvakawanda zviri kuitika. But now let me quickly dive into the comment section tuone kuti zviri kunyatsopera sei. Right, umwe ari kuti dzikama mfaneyo siyai dzungu mofambisa mabusiness amakasirwa nababa venyu kwete kupaparika kwamuri kuita uku. South Africa is not Zimbabwe yamunoswera muchiita zvamunoda muchiregererwa. Pakashata. Umwe ari kuti thanks vafana, as long as you notice your shortcomings and repent, that's wonderful. Tsvaga kune rudzi rwako nekuti mhepo idzi dzakaramba dzichikutevera. Gara pasi naamai vako vakuudze kune dzinza rako. Mumwe ari kutaurawo izvi akomanaka. Welcome back Chatunga, we love you. Let it be a learning curve. Of all the things with all the money you have, you choose criminality nema endless opportunities amuinawo kana ku stamp passport kuisa madays sevamwe silver spoon ndo iziva. Anyways, to each of their own. Saka uri kufunga kuti zvinofadza here kubhadharirwa nearly R1 million pamuri kudzikandwa wako whatever zvakawanda zvimwe zvacho zvakutaura zvakapiringishwa. But anyways, leave President ED out of your madness. You think we forget about the 15 billion your father took and now sacrificed Tobia for your own freedom. Learn or perish from this young man. You have a better future and along ahead. Those you have been given a second chance. Be a responsible, valuable citizen of Zimbabwe. Live the principles your father, the great Robert Gabriel Mugabe, lived by. Freedom is a privilege, and this is your chance to share your story and encourage the young ones not to repeat your mistakes. And a lot of people are laughing, but honestly speaking, I'm shocked because I didn't want kuti nyaya dzacho dzingo jamba kana tone pamuromo napo hangu pamuromo ndikatona nyaya tosiye totongoti iyi minzwa izvi kutaurwa panapa kwavanga kubhadharirawo munhu mari sei. What's your take on that? Do you think kuti zviri bo here izvo zvekuti vanonzi munhu vakubhadharira mufana yekuita mari yacho ikumbobva kupi kumari yacho? Anyways, regai titry kutsvaga nigirikini yacho zviri deep because dzimwe dzacho unenge wangodzinzwa ukatonzwa dzataurwa they can't be smoke without fire. Ungomuke wakungopomedzerwa kakungonzi ndozvo unenge wataura oro euzi pamwe munhu ari kutsvaga uda kusungisa mufana here kuti anhingi naye kana oro account yacho yahekwa. I don't know kuti zviri kufamba sei, but munhu achingobuda bva totaura these things. Ma one